vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu, ndikutsvakawo rubatsiro kubva kumhuri yeZimbabwe. Inini mukoma Nashe, ndine friend yangu uyo wandakatanga kuwirirana naye mushure mekunge ndatanga kuhurira murume wangu. Saka iye akabva azonditi mushure mekunge tasangana mune imwe nzvimbo yemafaro, akabva ati vasikana, ndaisambotarisira kuti nemiwo ndo zvamunoita. Ndikabva ndati kungotsvakawo kuzvifadza nyama dzangu, because panguva yacho iyoyo mukoma ndainge ndine munhu wangu uyo wandainge ndichifambidzana naye. Saka at the time pandakazotanga kugara naye ndo pandakabva ndazofind out kuti munhu wangu ainge aine mukadzi wake. Saka ndainge ndiine stress, ndisingazivi kuti stress yacho iyoyo ndoibvisa sei. Saka ndakabva ndazongotanga kungomuhurira, sezvo iye ainge ati kwandiri ainge achida kuti ange achizondiisa pabarika. Mukoma ndikabva ndati ini zvebarika handidi, but akabva anditi zvino uchaita sei, because iwewe une pamuviri. Apa ndainge ndakamunyepera kuti ndine pamuviri. So ndakazotanga kutaura nemusikana uyo akazova friend yangu, tiriko kunzvimbo ikoko kwemafaro kwatakasangana. Ndikabva ndamuudza kuti shamwari, my love life it is really messed up and handizivi kuti ndoita sei. Saka iye akabva ati why wakanyepera munhu kuti une nhumbu iwe usina nhumbu. Ndikabva ndati ndainge ndichimuda, apa ndainge ndaona kuti munhu uyo anokwanisa kutongondiramba, because ndaiti ndikamufonera usiku foni yake yaibva yaenda kuvoicemail mushure mekunge yangoringa ka1. Saka ndaingofungidzira kuti maybe ane umwe munhu waanoda more than inini. So ndokusaka ndakazomunyepera kuti ndine pamuviri, but now I have discovered kuti munhu uyu atori nemukadzi wake. So iye akabva azoti ainge aina tete vake avo vainge vachiita zveun'anga vaikwanisa kundibatsira. Ndokubva atotanga kutotaura natete vake. Tete vake vakabva vati painge pachitomborina problem chandaifanira kuti ndinge ndichiita ndechekuti ndaifanira kuti ndinge ndichinyora zita remukadzi wake. Kana ndanyora zita remukadzi wake, then ndobva ndazobatisa chibepa chacho icho chandinenge ndakanyora zita remukadzi uyo akazova murume wangu. Saka ndakazoti ndasvika kumba ndokubva ndaitasa izvozvo, because mufoni make ndainge ndakamboona picture repassport yemukadzi wacho. Ndikabva ndazonyora zita neseine mupasi. Ndakabva ndazotora zita riya ndikabva ndarinyora pane chimwe chipepa. Ndokubva ndazonochipa friend yangu, akabva azoti iye ainge achazochitumidzira paanenge ava kutumidzira grocery. Saka akabva azondiudza, akabva ati ainge atumidzira chibepa ichocho, then chakabva chazodzoka. Ndikabva ndazonzi chibepa ichocho ndaifanira kuti ndinge ndichinyora manje zita rangu pakati nesurname, then kuzasi ndobva ndazonyora zita reuyo akazova murume wangu. Kana ndapedza kudaro ndobva ndazopeta, ndobva ndazosunga nemucheka mutsvuku. Ndobva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizozvisiya mumba, uye ndaifanira kuzozvisiya pachena, nekuti kwakabva kwazouya mushonga uyo wandakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoubikira murume wangu. Saka ndakabva ndaitasa izvozvo. Akazoti auyawo kumba kwangu, sezvo ainge ava kutiitisa zvemajuti kuti 2 weeks kwangu 2 weeks kwaamai guru. Ati ari kwangu 2 weeks dziya dzakangopera munhu ndichingomubikira mushonga chete waya. Ndokutodyisa kwandakatoita munhu, ndokubva azotoramba mukadzi wake. Apa nemukadzi wake uyu vainge vakatobva vose kuZim, uye vainge vatori nemuchato. Saka ndokudyisa kwandakaita munhu wangu. Saka iye marambiro aakaita mudzimai wake, zvinhu zvekuti zvakabva zvazoonekwa kuti no man, this guy the way that he was acting, it was just not normal, because ndichinosangana naye aitova munhu aifarira chechi, uye aitozivikanwa kutoti aitova munhu ainge asingaite zvekujola. Saka marelatives ake akabva azondivenga achiti imimi mainini tiudzei hama yedu makaiita sei. But ndaingoramba ndichiti handina kana zvandinoziva. Saka each and every 3 months ndaitomanikidza friend yangu kutoimanikidzira kuti inge ichitumidzira something kumusha, uye ndichitobatsirana nayo ndichitira kuti ndirambe ndichingopiwa mishonga uya, sezvo iyo yakandiudza kuti mishonga yacho naiyewo mushonga waanoshandisirawo murume wake unoexpirewo
after 3 months. Saka ndo zvainge zvakatibatanidza paukama izvozvo zvemujolo. So zvakazoitika mukoma ndezvekudai. So ndakabva ndazongopfimbwawo neboyfriend yake. At that time vainge vari pakati pekunetsana. So ndakabva ndati sezvo iye ava kusadanana neboyfriend yake, munhu uyu airatidza kuti zvimariwo zvainge zviripo. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichitomborovawo bhegi ndokubva ndadanana, but mukoma ndakangoita munyama wekuti munhu uyu ndakangodanana naye kwemazuva mashomanana ndokubva tangorara tose rumwe chete ndokubva tatobatwa, because the next time around takati tava kuda kunorara tose. Ndopa akabva azondibata red handed. Zvakaitika musi wacho iwoyo ndakamunyepera kuti ndainge ndichirwara, hamene kuti akanyumwa sei. Iwo ndokubva andinyepera kuti ainge aenda kubasa, ndokubva azouya kumba kwangu. Apa mukoma kana do ndainge ndichitomborina kana kuvhura, because murume wangu iye anotoshandira out of town nemurungu wake. Saka kana murume ndikangogara ndakonfirma ndikangoziva kuti atova pamba pemurungu, ndotoziva kuti there is no way he is coming back. Saka kwainge kuchipisa, ndainge ndakatovhura zvidhoo. Munongoziva kuti mukuku unopisa sei, unodavirira zuva apa hauna window. Then uya akati ari pamusoro pangu achindiromensa ainge akangopfeka kashoti, ini ndini ndainge ndakashama. Mukoma ndo pandakangogaruka ndadongorera kudai, ndikabva ndaona kuti friend yangu ainge akatomira mumba. Ndakabva ndamubvunza kuti ainge ava nenguva yakareba sei amire mumba mangu, ndokubva andiudza kuti maita zvose ndichikuonai. So mukoma ndakabva ndarohwa the shock of my life. Ndikabva ndamukumbira ruregerero, akabva ati fine ndakuregerera. Then akabva azoti kune boyfriend yake ainge asingade kuti vange vachirambana, ndokubva vazoenderera mberi nerudo rwavo. Saka iye manje akabva azongotanga kundiblutika kuzosvika ndichizomubhega, ndokubva ndazoenda kumba kwake. Tikabva tazotaura mukoma. Murume wacho aitofungidzira kutoti paiva nenyaya dzatainge tichitotaura, but ndainge nditori pakati pekutomubhega. Ndokubva azondiudza iye achiti kuti ange achindiregerera ari kuda kuti ange achirara nemurume wangu. Zvino mukoma inini handikwanisi kuti iye ange achirara nemurume wangu, because ndakamuti asikana zvamataura ndazvinzwa. Saka kana murara mose mungoshandisa kadziviriro, imimi mopfeka riya female condom. Then murume wangu mubva mati ange achipfekawo riya condom rinopfekwa nevanhurume, because ndiri kutya kuti yatovawo nzira yake yekuti neniwo ndinge ndichizovawo nechirwere, because zvaizvezvi ndinogara ndichinoita ndichingonotestwa. Ndinotoona kutoti ndiri negative, because mukuhura kwangu ndinomeka sure kuti ndinoshandisa aya anonzi mafemale condom, kuitira kuti murume akazondiitira chitsotsi anongosvika achingonobondera iye ari kuda kurara nemurume wangu yeke. Saka ndozvandiri kuramba. Iye akabva ati zviri kwauri kuda kana kusada, uye akabva ati ziva kuti ndini ndakabata upenyu hwako, ende zvechokwadi ndiye akabata upenyu hwangu, because mushonga uyu wacho uya uno expire after 3 months. Kana 3 months dzikadarika tichinopinda mumwedzi number 4 uchinonopera mwedzi iwoyo, maziso emurume wangu anobva azovhurika, because zvaizvezvi akangoita kunge bofu, anoona zvake but ane zvimwe zvinhu zvaasingakwanisi kuona, like kamuhuriro kacho kandinomuitira, kamunyepero kandinoita pose pandinenge ndichida kutumidzira amai vangu mari, zvekare nekupota ndichimudza kuti ndine pamuviri inini ndisina. Zvose izvozvo kana kuri kunzi mushonga uya ndikasauwana, then anobva azoona kuti ndaingogara ndichingomunyepera. Uye saka friend yangu akanditi ndisiye ndinge ndichirarana nemurume wako, but handikwanise mukoma. Handizivewo kana kuinewo vedare renyu vanokwanisawo kundibatsira kuti vange vachingondipawo mushonga werudo, at least kana kuri kunzi murume wangu kunyange ndikazomurutsisa hake, but ndapiwawo mushonga werudo, so that tingoramba tichingoenderera mberi, because murume wangu ndinomuda. Saka mushonga uya mukoma ndakanzi ndinofanira kuti ndipote ndichiumwaya pachipepa chiya icho chandakanyora zita remukadzi wake, ndikanyora zita rangu pakati, zvekare ndikanyora zita rake pazasi, as long as zita rangu iro randakanyora riri pakati pavo, zita iroro ndo rinenge richivapesanisana kuitira kuti vasazombofa vakapindwa nepfungwa dzekuti vange vachizotanga kutaurirana, so that they can get back
with each other. Saka ndinotya kuti kana murume one day maziso ake akazovhurwa, because chipepa ichi chinogara pamusoro pefridge, ndinopota ndichitora umwe mushonga uya wandakuudzai wakaita powder uyo wandinopota ndichimwaya pachipepa chacho ichocho kana kuri kunzi ndikaona sekunge tinenge taita kakunetsana, ndozvandinobva ndaita. Kunenge kuri kudzimura moto nedzimwe mhepo dzinenge dzichisimudzwa nemidzimu yake, because iyo haitodi izvo zvandiri kumuitira. Saka inopota ichiita sekunge inomupepudza, but iye manje sezvo ari munhu wekuti ndakamusunga mbira dzakondo, hasha dzake dzinozongonoperera mukunotukana, kuya kutukana kwatinenge tichiita ndokutoperawo kunenge kuchiita hasha dzake. Pano mukoma ndakabva ndazozvikanganisira ndokubva ndazotanga kudanana nechikomba chebest friend yangu. I regret what I did, uye kuti nditi ndainge ndichifungei panguva yacho iyoyo handitombozivi mukoma. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Chimwezve chandakaitira murume wangu ndechekuti pandakamunyepera paya kuti ndainge ndiine pamuviri, saka akazoti one day achida kurara neni ndokubva ndamujamukira, because uku ndainge ndakatoisa pad, ndainge ndiri kumaperiod. So mangwana acho manje kuti pedireria ndinge ndichinoribvisa, ndakabva ndakonyiwa kunobvisa pedireria, because the following day it was a holiday. Saka ndakangoswera ndakapfeka pedireria kuzonosvika munhu achizonondibvunza kuti iwe uri kunzwa kamwe kamunhuwi so kari mumba munomu muri kutonge muri kunhuhwa ropa. So ndikabva ndati I don't know what you are talking about. Akazoti ari kubasa akabva ati baby are you sure kuti une nhumbu? Ndikabva ndati ndine nhumbu. Akabva ati wo. So ndakabva ndazoshandisa mukana iwoyo ndokubva ndazomuti ndaita miscarriage, ende iwewe ndiwe wakatondishurudzira kuti ndinge ndichiita miscarriage. Saka ndozvandinongogara ndichingomuudza kuti iwewe ndiwe wakagara wazvidyira mwana wako, because Mwari vakatozviona kutoti hautombodi mwana, ndokusaka wainge uchishovera kuti ndinge ndichiita miscarriage. Saka ndakaita miscarriage. Apa ndava kungoramba ndichiita miscarriages. Pose pandinoti ndaita miscarriage anobva atotanga kutochema mwana wevanhu, because iyowo shungu dzake ndedzekuti tinge tichiita mwana tose, but haatozvizivi kuti kubva zvandakagara naye kusvika pari zvino nditori nejadheu rangu iro randakazoenda ndikanobayirirwa, because takatanga taenda tikabva tazonobvisa jadheu, but pandakaona kuti nhumbu yacho yainge ichiramba ndo pandakabva ndazotanga kumunyepera kuti ndainge ndiine pamuviri. Then after a few months ndobva ndati nhumbu inenge yabva. Saka iye nawo anondibhilivha, because mishonga iyo yandinomushandisira ndiyo yakabata mwoyo wake, ende kwandiri haana kana do. But mukomana mishonga iyi the disadvantage ndeyekuti iyo inopota ichi expire. Zvino ndinotya kuti kana mushonga uyu ukazo expire ndichaita sei. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Regedzai vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukomana She, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So gore rinotevera ndo pachapera 10 years, because ndakanzwa rimwe voice iro rakandiudza kuti for 10 years uchava murombo wekupedzisira, uchava chiseko chenyika, uye hama dzako dzose dzichakufuratira. Mukoma, zvakaitika ndezvekudai. 10 years ago, I was someone that was okay. I am a professional, but basa rangu rakatongopera zvainge zvisingatombonzwisisike. Saka kuchurch I was the secretary. Ndini ndainge ndiri responsible for mari dzetithing. Saka zvandakazotanga kuita ndezvekuti mushure mekunge ndatenga imwe motikari iyi mukoma, against the advice of many people that told me kuti this car that you want to buy, it is a high maintenance car. Inoda kuti utange wambosetla zvinhu zvako down. And at that time we were building our house, me and my wife back home in Zim. Saka mari tainge tisina mari, because taiti tikangobata kamari then we would send that money because of our building project. Ndo pandakabva ndazotora motikari iyoyo. I took that car via the bank. Then in motikari it was costing me a lot, even fuel, and I kept on denying it. This car, it brought too many problems in my home, because
yainge ichida kungogara ichingogadzirwa being maintained, ende kuti unge uchingoenda nayo pasi pemuti. Ndainge ndakatopiwa that advice yekuti never attempt to do such a thing. Saka pane pamwe payakazofa fan iyaya inokula mvura, inokula the engine. So I then went and I wanted to get this radiator fan, but mkoma, it was very expensive. And at that time fan yenge ichinzi iyo inoita 18,000 rands for only the fan. It was costing me 18,000 rands. Now you can just imagine kuti a radiator fan about 11 years ago that was costing me 18,000 rands. This was like an expensive car. Saka kazvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndazoenda nemotikari iyi pane umwe mudhara uyo ainge ari makanika, but ainge ari wekuzimu. Ndakabva ndataura naye akabva ati aikwanisa kugadzira motikari yangu, akabva ati aikwanisa kubvisa mamwe masensa. Akati mudhara kana tikangogara tabvisa masensa, motikari iyi zvimwe zvinhu zvainenge ichida kungogadzirwa at all the times aizo require that much service. Anzi masensors acho ndo anokonzeresa kuti ingogara ichida kusevhisiwa. So akabva azobvisa masensa aya acho anocontrola that fan, but mukoma akabva azotondiurayira motikari zvekuti motikari iyi yainge yava kutoda more money on top of that. So ndakabva ndazodzosera motikari iyaya kudealership, then ikabva yazogadzirwa, but the bill it was just too much. Ndakabva ndazotora dzimwe mari dzainge dziri mumasavings without the knowledge of my wife, because motikari yangu ndainge ndichida. Mudzimai wangu, when she found out kuti this is what I had been doing, she then gave me an ultimatum. Akabva ati muri kufanira kuti munge muchitsvaka mari iyoyo muidzorere muaccount, otherwise I am going to file a divorce. Ndikabva ndati zvino ndoita sei? The only place that I knew I could get the money kuchechi mukoma, because mari idzi dzimwe dzacho ndaitonzi dzinge dzichipindira muaccount mangu, because people trusted me a lot. Saka mari dzedze dzakazoti dzatanga kupinda. Ndakabva ndati let me run a scheme. Zvandava kuita ndezvekuti ndava kuisa mari iyi kuinvestment, then painenge ichidzokawo at least ndinenge ndainvesta something. So that is what I started doing. Saka mari iyi payakazozangana nemasavings edu, I just told myself kuti iyi yatova mari yangu. Ndikatongotiwo nekufamba kwenguva ndichingotiwo pashoma ndichidzosera mari dzevanhu. So I did this mukomanashi until one day when I had a voice, pandakanzwa izwi iri rakangoti kwandiri, for 10 years I am going to suffer, for 10 years I am going to be a broken man, poverty is going to follow me, uye hama dzangu dzichandifuratira, kunyangwe wangu wepamoyo, mudzimai wangu uyo wandainge ndichida kufadza ndichibira Mwari, naiwo ainge achazondifuratira. Ende ndo chidzidzo chandainge ndakanzi ndo chandaifanira kuti ndinge ndichizodzidza chekuti Mwari haabirwe. Saka ndakangoti maybe it was just a hallucination, but I then got fired just like that. When I got fired, I thought kuti my wife was going to understand, because zvino zvekuti zvainge zvakamboitika, I missed out on a project, like the time frame yandainge ndakapiwa kubasa. I then missed out, then I got fired, because inini basa rangu randainge ndichiita, I usually work on targets. When I told my wife, she started frowning and she started complaining. Then she changed mukoma. Akava at she had had enough of me, and she walked away. She walked away mukoma. Akandisira imba. But inini as a man, I then told myself, kuti, let me move out. I then moved out, but as for now, mudzimai wangu anotogara nomumwe murume pamba pacho ipapo, imba yatakatenga inini naye. She is staying with another man, and hapana zvandinokwanisa kuzviita, because the guy that she moved in with is a South African guy, and munongovaziva ma-South Africans kuti vakaita sei. So I just got scared, and now mukomanashi, you won't even believe it, kuti nditoriwo munhu anotoitawo zvekutovaka. When I was someone who used to be high up there working for multinational companies, but now ndinotovaka, ndakatotanga nditori daka boy. So this is my own story, the story that I did not even tell the woman that I am staying with. Haatozvizivi kuti ndo zvandainge ndimbori izvi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi mukadzi uyo wandiri kugara naye haatombozvizivi kuti ndo zvandainge ndimbori 10 years ago. Makaita zvivindi mukoma kuba Yechigumi.
hanzi ndaiba chegumi ichi chaingopinda muakaunti mangu ndobva ndatongochitransfer ndobva ndatoisa mumasavings. Hanzi izwi rikavharati sezvo uchida kufadza mudzimai wako more than you want to please God, hanzi you are going to learn a lesson, chidzidzo chekuti Mwari havabirwe. Strange things do happen in this world.